Nokuti vanhu vanofana kuprotecta vanhu ndo vakuabvisa vanhu. Vabereki vanofana kuchengetedza vana ndo vakurepa vana. Baba vanofana kuchengetedza mwana wavo against zvikara zvepanze ndo vari kurepa mwana. What is that? Mwana wakazvara kauti pamusoro pake kata kudai. And it's 7 years for that matter, 5 years. Mweya uyu mweya upi? What we are saying muZimbabwe mweya. What we are saying. Amen. Amen. Mweya we are saying. Panokuti vana vatizire kuna baba for protection. Vakutotiza baba. Saka nevatiza baba oenda kunani? Baba rabhinya. Hallelujah. Amen. Mweya upi? Zimbabwe tendeukai muna matemari. Sure. Hallelujah. Amen. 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 Atendeukai muna matemari arume. Mweya una kunaka. Iye zvinezvi onai zvinoita Satani. Satani akaita zvinhu zvinorwadza munyika muno. Mukona chimbai chakanzi ZB Bank ichochi mazuva ekare kare ayo taiziva kuti kana waisa mari yako umu wachengeta mari. Ona zvoita Satani. Waiziva kuti kana waisa mari yako umu mbengu wachengeta chi mari. Paunozoda kuenda kunoitora unoona yakawedzerwa ine interest. Iye zvinoise mona. Ungogara 2 months usina kuenda kunoitora. Ozodzoka after 2 months. Unoona kuti unoona yabereka. Unoona wane debit balance. Imomu. Hallelujah. Amen. Saka Satani nobva kuti kubenga kuchaisika mari. Saka vanhu vakushanda vachina nemari dzavo kupi? Kudzimba amutsambavha manje. Nokutageta kuti unochinja mari mutauni wene. Saka unogara kupi? Vanotanga kuona kwaunogara. Hallelujah. Amen. Wokurera kwaza kuti nhasi wachinja, nhasi wachinja, nhasi wachinja. Mangwana manero. Usvikomba kwako umaona. Inongotorwa mahara ufunge. Zvokutotevata zvokutotamba unosiya waurayiwa. Saka unotosarenda kuti tora yenyu. Yotorwa negorofonya risina kana charakamboita pamukuti mari iyoyo. Yotoini. Ozvanzi vakarobwa. Investigation iri kuitwa. Investigation. A nation without God's guidance is a nation in disorder. Hallelujah. Amen. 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 Kubenga huko kuisa mari inotorwa. Kana ikasatorwa pakuda withdraw. Yoda kutenga mombe kana kutenga marata. Unonzi unotora $100 chete. Bondi. Ndakaisa 10,000 makaisa 10 but pakutora munotora 100. Chisu takondora mari yacho ndeyedu. Haizi yako bani. Nyika haisina kumira zvakanaka. Varume, mweya wamunyika muno maona kunaka. Pada kuti vanhu vatonamata Mwari nyika ine idzoke pakuva nyika ine. Yeah. It's a den of lions. Izere nezvikara. Izere nezvikara. Zvokuti kuchitofamba kudai unofanira kutochenjera kuti wakamira sei. Yeah. Hauchangokwire mota zvokuti ukamhanya kumba. Unotadza kusvika. Wakwira mota kuenda kumba. Nyika ine zvayawe. Mweya waburukira panyika ine hauna. Saka unoda kuti vanhu tinamata Mwari. Kana tanamata Mwari tonyengetera kuna Mwari. Mwari votsinzwa nyika ine ite zvakanaka. Nyika ine haisina kunaka varume. Nyika ine haisina kunaka ine. Amen. Amen. Kare taimbozviendera ifunga tiribatsirwa kuti mubva kumapurisa but now zvichadaro. Zvakuda kutoti Mwari vatotibatsira. But Mwari ane condition manje. Tendeukai. Chete. Hallelujah. Amen. Saka namusina kutendeuka kudhonza zvakadai. Isusu dzinode.
mbavha inenge ichidemba kwangu koza ndanga na sendi saka kutoshaya mari mazaona is the safest way of living muZimbabwe. Amen. Amen. Kana ndakurarama zvakanaka muZimbabwe shaya mari mbavha dzina basa newe, mapurisa ana basa newe, hurumende ina basa newe, zimura ina basa newe. Yeah. Na safe kangoita mari chete. Yeah. Hallelujah. Amen. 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 Alright. Oya hapo panapo timbonzo kuti anoti kudi chapter 6 yevaRoma anga akunyorera chechi iri muRoma shoko raMwari manje akuvadzidzisa. Amen. Amen. Chechi yakapinda muRoma, pakapinda Paul muRoma, ndo pakapinda chechi muRoma. Pakaenda akasungwa paya ndo pakapinda chechi muRoma. Saka chechi kuti izopinda munzvimbo munenge mapinda ari muchechi aparidza. Yes. Saka chechi haine munzvimbo nekuti pana aitanga munzvimbo. Inovamo nekuti pana apindamo ari muchechi kudhara oparidza. Nekuti akanga ati pana Romans papa chapter 1 verse ya 15. Yeah. Naizvozvo kana ndirini Ana Paulo kana ndirini ndakazvigadzirira kukuparidzira ivhangeri. Kukuparidzira ivhangeri. Imi muri paRoma. Imi muri muItaly. I am prepared to preach the gospel to you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka ndakazvigadzirira kukuparidzirai muri muHarare. Ndosaka muchona isika ndakuparidzirai handitye. Ndinoziva kuti zvinokuponesai. Yes. Kunyange zvikandiurayisa nekuti zvakaurayisa vamwe vakanditangira. Yeah. Izvo hazvife zvakapa upenyu zvandiri kuita. Zvinourayisa. Amen. Amen. Saka Ishe wandiri kuparidzira akati anoda upenyu hwake acharakishirwa nawo. Yes. Saka ndikada kuhuchengetedza kuti ndiregedze kutaura mashoko aya. Ndichichengetedza upenyu hwangu ndicharashikirwa nawo mugehena. Saka zvina ndirashikirwe nawo iye zvinezvi ndabatwa nevakomana wondipedzisa urai, asi ndinogara nhaka youpenyu husingaperi. Amen. Asi ndaudza vanhu chii? Nekuti ukaudza vanhu chokwadi unoita muvengi wako. Pauro akatozobvunza vanhu nhasi ndamuvengi wenyu here zvandakuudza chokwadi? Ekutaura vanhu chokwadi kunovengwa. Unzwa kuti mudharawe anogara kupi? Muonai kuti anogara kupi? Matthew 10 verse 28. Yeah. Musatya vanouraya muviri, Musatya vanouraya muviri, asi vasingagoni kuuraya mweya. asi vasingagoni kuzouraya mweya. Zvikuru mutye uyo unogona kuuraya mweya Ityai nomuviri uyo zvose anouraya mugehena. mweya nemuviri zvese mugehena. Saka vanouraya nyama takanzisa vadi Savatya. tisavatya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Chapter number 6 Verse ya 1. verse ya 1. Zvino tichatiko? Hanzi naPauro totiko. Nehemia ati chaita kuti titambudzike kudai zviri zvedu. Yes. Andiriwa. Hallelujah. Amen. Ndo zvaita kuti gorodhi risimagurwa richinotengeswa isina chatinoona. Yes. Asi riri gorodhi renyika yakapiwa madzibaba edu naMwari kuti vadye nevana vavo isusu. Yes. Asi haticharidya. Rakusimagurwa richinotengeswa, hapana benefit rinowana. Nehemia ati zviri kuitika izvo nokuda kwezviri zvenyu imini. Yeah. Amen. Amen. Saka Pauro akubvunza mubvunzo manje. Zvino tichatiko? Toti kudiko naye Arumeni? Torambira muzvinyi kuti nyasha dziwande here? Iri here kuti nyasha dziwande? Aisha. Akwete. Kuda kuti Pauro haasi kubvuma kuti vanhu varamba vari Muzviri. muzviri. Shoko raMwari raramba kuti vanhu varamba vari muzviri. Yeah. Saka tendeukai. Tendeukai. Mwari haasi kuda kuti murambe muri muzviri zvamakaita. Yeah. Amen. Amen. Yes. Isu takafa kuzviri, Isu takafa kuzviri. tichagara seiko mukati mazvo? Inzwai, varume shoko raMwari rakanyatsokwana ore. Jobho anotaura pana chapter 7 verse ya 9. Yes. Achiti sekupera kwegore iri gore riri papa nekunyangarika kwarinoita iva. Saizvozvo munhu anoburukira kuSheol kuda kuti ambukira muguva haangazokwirizve, haangadzokerizve kumba kwake kana nenzvimbo yake haichamuziva. Amen. Amen. Kuda kuti kana munhu afa mukaenda mukanomuviga kuzororo, Yeah. mukabva kuzororo muchiita muviga, mukaona akagara mumba pasofa, mumba imomo hamupindiki. Imi yacho mamuchigara naye hamupinde mumba,
mamwana agara pamasiya mamuika amupindika mumba imo chii chaita kuti musapinde nekuti kana munhu afa kumba uko achadzoka. Amen. Mukaona adzoka pedu tinoti paita chipini kana kuti mashura padunhu pada kutotsvagwa n'anga kana vaprofita venhema kuti zvooneka kuti chii chaitika. Amen. Asi ndiye munhu maenda nezuro mutotienda kunonoka kuya kumba muchifona nekufona pamanonoka muripiko. Amen. Azotirega ndikurumidze kubva kuguva ndidzokere kumba wangazofona muona mumba munoti Haleluya. Amen. Ndio zvakaita munhu kana afa kuzviri haadzokeri futi kuzviri zvokuti ati zviri zvakaona wadzoka zvorushamisa kuti kwavabva kuduka vakafa hatiyezvidzana. Ukaona zviri zvichikutambira unga usina kufa unga wambofamba rwendo unga wafenda. Saka wambengo waenda kuna Jesu ako mbonobvakacha saka wadzoka kubasa rako rezviye zvinobva zvati welcome madzoka. Asi kana wafa kuzviri haudzokeri futi kuzviri. Amen. Yes. Verse ya 3. Ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu. Hatina kubhabhatidzwa muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu. Takabhabhatidzwa murufu rwake. Takabhabhatidzwa murufu rwake. Kuda kuti Jesu achiroverwa pamuchinjikwa iwe uchiparidzirwa shoko. Andira. Amen. Wotenda Jesu achiturwa pamuchinjikwa naNikodhimasi na Joseph waRimatiya achinoiswa muguva iwe uchitorwa nachambwira uchinonyikwa mumvura. Jesu aita 3 days and 3 nights ari muguva iwe uchiita 5 seconds uri mumvura. Jesu achimuka kubva muguva iwe uchibuda kubva mumvura. Jesu abuda muguva achisikwa chitsva saka anoti kuna Mary usanibata. Amen. Iwe uchibuda mumvura wachisikwa chitsva zvinhu zvekare zvadini zvapfuura. Saka patakabhabhatidzwa muna Kristu takabhabhatidzwa murufu rwake. Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa. Inoreva kuti pawakabhabhatidzwa paya pawakavigwa pamwe chete na Kristu murufu kuti saiye Kristu akamutswa kwa Baba saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Saka kana wabhabhatidzwa muna Kristu Jesu unofanira kuti wamuka ufamba neupenyu hutsva. Saka umbavha hwave naho unofanira kupera. Amen. Nokuti kana munhu ari muna Kristu achisikwa chitsva zvinhu zvekare zvadini zvapfuura. Ukaona uchiti wabhabhatidzwa wodzokera kunoita zvii utozoomira mukiye kundoda kureurura kuna zvinhu kutobatwa pagedhi kunzwa muprofita teti pepa twa heri trinos mbodzokera pasati baba enda munoona ufundisi mureuriro iwewe manje wakabhabhatidzwa muna Jesu. Shoko rokuti mumwe nemumwe akaberekwa naMwari haaite zvivi ndezvekutaura John. Iwe mubereko woenda kuzvivi kuti ndakatenda ndana ndakazokundwa nenyika iwe. Amen. Shoko rinoti ndiani kwaanokunda nyika haazivi here anotenda kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari kuda kuti anodiwa anokunda nyika. Amen. John wambva anyora kuti kukunda kwakakunda nyika ndokutenda kwedu kuda kuti kana watenda wakunda chii wakunda nyika. Saka unokundwa nenyika sei? Ukaona wakundwa nenyika hauna kudiwa hauna kutenda. Hanzi muchinjikwa warereka. Muchinjikwa warereka iwe. Haleluya. Amen. Yaandati dzemadzibaba idzi kuti muchinjikwa warereka. Yes. Verse ya 6. Tichiziva izvi kuti munhu wedu wekare munhu wedu wekare our former self wakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Ari kunzi munhu wekare akaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu ndiye ndiye munhu wedu wekare. Saka ndo zvakatakurwa naJesu mumuviri wake
ndobva aenda nazvo pamuchinjikwa. Saka munhu wedu wekare akaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Yes. Saka kana munhu wekare aroverwa afa, haachararama, haadzokeri kumba kwake. Amen. Kureva kuti haachadzoka kudhis body. Yes. Ndo kumba kwake. Yeah. Haadzokewo. Ndozvaitaura Jobho, haadzokewo. Nokuti ndo maaigara kwake. Saka ndobva afa ndobva aroverwa pamuchinjikwa, saka haachadzoka kumba kwake. Amen. Hey. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Zvivi hazvadzoka kubhodhi. Ndeyanga iri imba yazve. Yes. Hey. Tichiziva kuti munhu wedu wekare wakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye kuti muviri wezvivi ushayiswe simba. Muviri wezvivi ushayiswe simba. Tirege kuzova varanda vezvivi. Kuti tiregezve kuzova maslaves of sin. Nokuti wakafa waruramiswa pazvivi. Kureva kuti kana wafa kuzvivi, noreva kuti waruramiswa pazvivi, noreva kuti waregererwa zvivi, hauchadzokerazve kwazviri, hausina ukama nazvo. Ndosaka shoko richiti vakafa havana chavachadi? Chavachaziva. Amen. Amen. Havasina mugove pazvose zviri pasi pedenga. Nokuti imbwa mhenyi inopfuura shumba yakadi? Yakafa. Imbwa mhenyi inotione action ka? Inogona kuruma. Yeah. Shumba mutitidza webhuru reshumba uri. Kana yakafa apa hapana kutosvika igara kudai. Amen. Amen. Ndo zvakafanana nemunhu anenge afa kuzvivi. Haasina mugove pazvose zvinoitwa panyika. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 8. Inoti zvino kana takafa pamwe chete naKristu. Kana takafa pamwe chete naKristu, tinotenda kuti tichararamawo pamwe chete naye. Saka haugoni kuzorarama pamwe chete naKristu muupenyu husingaperi kana usina kumbenge wakafa pamwe chete naye kuzvivi. Hey. Ya, iyo manje iyo iri conditional man. Haugoni kuipinda kana usina kutanga wapinda iyi. Hey. Hallelujah. Amen. Kana usina kutanga wafa kuzvivi pamwe chete naKristu, haugoni kuzoraramawo pamwe chete naKristu nekusingaperi. Hazviiti. Hey. Amen. Amen. Yes. Tichiziva kuti Kristu amutswa kuvakafa haachazofi. Rufu haruchavi nesimba pamusoro pake. Nokuti pakufa kwake Kristu wakafa kamwe chete kuzvivi. Zvino pakurarama kwake unorarama kuna Mwari. Iwe kana wafa kuzvivi unofanirwa kufa kamwe chete. Saka iyaiya yekunzi vanhu vanobhabhatidzwa vodzokera kunoita zvivi, onzi chiuya kuBhetsaida munonyekwa ka7 kuti makatadza. Zvinoreva kuti Kristu anofanira kufa futi. Kana iwe kanobhabhatidzwa futi kechipiri, zvinoreva kuti Kristu anofanira kufa futi. Zvino iye akafa akamuka haana kuzofa futi, ende haachafe futi. Saka iwe kana wafa kuzvivi uchafanira kudzokera kwazviri. Amen. Kuti utonotangana nazvo futi ozova kuzofa futi, hazvidaro. Shoko raMwari hadaro. Amen. Amen. Yes. Saizvozvo nemiwo muzviti makafa kuzvivi, asi kuti muri vapenyu kuna Mwari muna Kristu Jesu. Ndo pamunenge mava vapenyu kuna Mwari muna Kristu Jesu. Saka kuti kana munhu ari muzvivi kuna Mwari akafa, is dead. Yes. Saka izvozvi ndozvaunoita zviya zvinoti kunyepa pafoni, kuba kubasa, kudii zvivika. Saka wakafa. Hey. Kuna Mwari wakafa. Rega ndikutaurire chokwadi, you are dead. Amen. Amen. Saka chitofa kuna Satani, ifa kuzvivi kuti uve mupenyu kuna Mwari. Nokuti hakuna munhu anoti kuna Satani mupenyu, kuna Mwari mupenyu. Hazviiti. Amen. Amen. Unongova mupenyu kuna Satani chete kana kuti kuna Mwari chete. Saka kana uri mupenyu kuzvivi, kuna kuti uri mupenyu kuna Satani, kuna Mwari you are dead. Yeah. Kana wafa kuna Satani, wafa kuzvivi, kuna Mwari wamupenyu. Amen. Amen. Saka imi muzviti makafa kuzvivi, asi kuti muri vapenyu kuna Mwari muna Kristu Jesu. Saka the only way for you to be alive in Christ is to die in sin. Amen. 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 Yes. Naizvozvo zvivi ngazvirege kubata ushe mumuviri wenyu unofa, kuti muteerere kuchiva kwawo. Kuti chiregai kuti kana matenda mabhabhatidzwa mafa kuzvivi, mozotenderazve zvivi kuti zvikondrore bhodhi yako. Hey. Wototangazve kushandiswa nezvivi kuita mabasa ezvivi kudai.
chiregai kudaro zvivi ngazvichirega kubata hosha mumwiri wenyu unofa kuti muteerere kuchiva kwawo uye musapa zvivi mitezo yenyu kuti dzive nhumbi dzokuitakarurama zvivi maoko enyaya kuti ive mitezo yekuba chiregai kupa zvivi miromo yenyu kuti ive mitezo yekureva nhema saka shoko riri kuti regai kupa Satani mitezo yenyu kuti dzive nhumbi dzokuita zvakarurama asi muzvipei imi kuna Mwari. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka every organ iri pamiri wako kana watenda kuna Jesu chirega kuitendera kunoshandira diablos basa futi. Yes. Chirega kuita hand over kuna Satani kuti ishandiswe na Satani kuita zvi. Amen. Amen. Saka na even watenda ore even your male organ chirega kuipa kuna Satani kuti aishandise kuita zvinhu zvake. Yes. Chirega kupa Satani maoko ako kuti ashandise kuita zvinhu zvake nekuti nemaoko iwa ya Satani ndo anouraya nawo ndo anoba nawo. Amen. Amen. Nemuromo iwo Satani ndo anonyepa nawo ndo anopfuka nawo. Saka chirega kutendera muromo wako kuti ushandiswe futi na Satani kureva nhema ure. Yes. Kana wafa kuzvivi wa mupenyu kuna Jesu kuna kuti kana wakunamata Mwari chirega kureva nhema kunyangwe pafoni azinobata situation yakamira sei. Yeah. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndauya nomumwe mufana anga achinyeba muchikosta chatazokwira kutanga tichiri pasi paya chakuenda pabiriji afonerwa ndomva ati ndapa kokora andira Yeah. ndokumva tauya tasvika pa National Test Center amwana watoburuka bara akamira paroboti ndobva afonerwa zvikanzi ndichiri kwamaruta mwana mudiki mukomana akanaka chicho kuda kuti mwana uyu akapa muromo wake kuna Satani kuti useenzeswe na Satani kunyepa. Saka pauri kuti kana matenda mafa kuzvivi chiregedzai kuita izvozvo. Saka usanyepeka iwe. Amen. Amen. Usanyepeka iwe. Hazvina basa kuti munhu wauri kuda kunosangana naye ane mari yaari kupa ende wanonoka muudze kuti ndanonoka ndiri pakati ndimirewe ndite mwoyo murefu kwete kunyepera munhu ndapa flyover iwe uri kwachikwana. Hey. Mari inozoenda. Saka shoko rakapa excuse kuti kana padzinyaya dzemari nyepako akutya kuenda kwemari dhani kuenda kwake kugenda. Akutya kuenda kwemari dhani kuenda kwaupenyu hwake kurufu. Hey. Haleluya. Amen. Yes. Asi muzvipei imi kuna Mwari. Muzvipei imi kuna Mwari savanhu vakararama kuvakafa, sevanhu vakamuka kuvakafa, nemitezo yenyu kuti dzive nhumbi dzekururama kuna Mwari, kuti dzive nhumbi dzekururama kuna Mwari. Nokuti zvivi hazvingavi nesimba pamusoro penyu kana mapa miviri yenyu nemitezo yenyu kuna Mwari kuti dzive nhumbi dzekururama. Nokuti hamuzi pamusoro penyu nekuti mamusi pasi pemurayiro. Asi saka kana vanhu vari pasi pemurayiro zvivi zvine simba pamusoro pavo. Hey. Handi kunoona nyaya. Kana vanhu vari pasi pemurayiro zvivi zvine simba pamusoro pavo. Saka vanokondrowa nezvi. Amen. Amen. Ndo saka murayiro wachati ime regai kuba varume. Kuda kuti vari kudi? Vari kuba. Varume regai kuita upombwe. Kuda kuti vari kuita chi? Vari kuita upombwe. Ndo zvinoita vanhu vari pasi pemurayiro zvivi zvine simba pamusoro pavo. Saka they cannot control themselves. They are controlled by sin. Saka kana uchikondrowa nesin unoita zvinodiwa nesin iri kukontrola. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Zvino tichatiko. Toti kudii manje? Titadze. Totadza here. Nokuti hatizi pasi pemurayiro here. Aisha. Asi pasi penyasha. Aisha. Isu kunyangwe taa pasi penyasha hatifanira kutadza. Amen. Amen. Kunyangwe tisiri pasi pemurayiro hatifanira kudii? Kutadza. Hatifanira kutadza. Hallelujah. Amen. Saka kusava pasi pemurayiro not a passport yekuti munhu uite zvii. Yes.
Haleluya. Amen. Yes. Amuzive here kuti uyo wamunozvipa kwaari. Amuzive here kuti munhu wamune masarudza kuzvipa kwaari. Kuti muve muranda wake kumuteerera. Muranda wake kumuteerera. Kuti muri muranda waiye wamunoteerera. Varanda vaiye wamasarudza kuteerera iye. Kana vezvivi zvinoisa kurufu. Kana masarudza kuva varanda vezvivi zvinoisa kurufu. Munoita varanda vezvivi ende munoendawo kurufu. Kana vokuteerera kunoisa kukururama. Masarudza kuva varanda vaKristu anoisa kukururama. Muri varanda vaKristu uye munoiswa kukururama. Asi Mwari ngaavongwe. Asi Mwari ngaavongwe. Nokuti imi maiva varanda vezvivi. Kare makambenge muri varanda vezvivi munoisa kurufu. Mukazoteerera nomwoyo. Mukazoteerera nemwoyo. Rudzi uru rwedzidziso yamakaiswa pairi. Amen. Amen. Inoteererwa nei? Nomwoyo. Saka mwoyo kana ari mukukutu haidi? Haiteereri. Yes. Makasunungurwa pazvivi. Makasunungurwa pazvivi. Mukava varanda vokururama. Varanda vekururama. Kureva kuti unosunungurwa muuranda woiswa muuranda. Still hakuna kwaunoita zvaunoda. Amen. Amen. Wakasunungurwa pazvivi ukava muranda wokudi. Kureva kuti waakurarama zviri maringe nekururama kwauri muranda wako kudai. Asi hauite zvaunoda kuna Kristu, unoita zvodiwa naKristu. Kuna Satani wauite zvaunoda. Yes. Saka vanhu vese vasina kutenda, musambo zvamuri kuita munyika ndo zvamunoda imi. Aiwa. Muri kuita zvodiwa naSatani. Vese vasina kutenda. Hamuite zvamunoda, munoita zvodiwa naSatani. Ende hazviite kuti umboita choice pazvinhu izvozvo. Amen. Vese vakatendawo hamuiti zvamunoda futi, munoita zvodiwa naKristu. Ende hazviiti kuti uve nechoice pazvinhu izvozvo. Hallelujah. Amen. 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 Ndo mashoko acho zvaakaita kudai. Saka kana tisingadi kuva varanda ngatitendeuke. Kana tisingadi kuva varanda vezvivi ngatitendeuke. Saka baba chine nanehemaya tiri varanda uranda hwezvivi hoyo. Amen. Amen. Saka zvivi ndo zviri kuita kuti tisaenjoy life yenyika yakasununguka. Zvivi nyika yakasununguka but zvivi takasungwa tiri varanda vezvivi. Haleluya. Saka tisina mufaro munyika muno, hatina joy. Inyaya yezvivi haisi nyaya kuti Zimbabwe yakapambuka pa. Zimbabwe yakasununguka but zvivi ndo zvakatisunga saka tiri varanda. Yes. Munyika yatakapiwa naMwari iyoyi yakapiwa madzibaba edu tiri varanda nekuda kwezvivi. Saka tiri varanda vezvivi. Uranda hwese huri muno muZimbabwe humaisa vanhu usivavanhu hatana asati mapurisa zvivi. Hey. Haleluya. Amen. Saka vanhu ngavatendeuke varegedze kusora vachimumaisa nezvavari kuitwa. Nekuti kana mangotendeuka munotarisa kuti shoko raMwari rinoti kudii? Rinoti zvese pasi pechirevo chimwe nechimwe chevanhu nekuda kwaKristu. Yes. Saka zvirevo zvevanhu mabylaws ecity council nemitemo yehurumende. Saka munozviisa pasi pechirevo chimwe nechimwe chevanhu nekuda kwaKristu. Kana madaro hapana mupurisa achachikudzingai. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ivo vachofutura nezvirevo zvacho. Izvozvo havasi kupedza zvirevo. Yeah. Nekuti zvirevo zvinoti vanhu vese pekutengesera ndozvirevo zvekanzuro izvo. Vapo pekutengesera vanhu vese vakutengesa. But kanzuro yacho haisi kuvapa. Yeah. Vakabuda muzvirevo zvavo ivo vekanzuro vacho. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Vachibudirei kuitira kuti vaswera vachikudzingirirai muchiwapa mari. Mukangoenda panzvimbo dzinobvumirwa kutengesa hapatorwi munhu mari ipapo. Siya mukana corruption. Amen. Amen. Haleluya. Yeah. Saka corruption iyoyo inotopedzwa kana vanhu vanotengesa vapuwa nzvimbo dzekutengesera. Mapurisa vachasvika vatorera mari yemari unotengesa zveiliga kungobhadhara mutero wako wapedza. Izvozvizvi hausi kubhadhara mutero wako asi uri kubhadhara mari inopfuura yemutero. Yeah. Nekuti ivo vacho havana kukupai nzvimbo dzekutengesera vaziva kuti tinoda kuita corruption nevana taudya nawo. Saka vakupei zvakadai asati akupa hamusati makupa ne vanhu vakamira kurarama muguta. Asati akupa malaisensi hamusati makupa nemhaka yei. Vanhu vakamira kutengesa here muguta hamusati makupa. Wai musati makupa makambomirirei muda kuzopa rini? Haleluya. Amen. Muna kuti nyika haina kumira kusha watoda Mwari. Amen. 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 Chere vakuvhese kupedzera. Mwari ngavatibatsire. Verse 19.
ndinotaura nokutaura kwa vanhu nokuda simba kwenyama yenyu nokuda kwokushaiwa simba kwenyama yenyu nokuti sezvamakapa mitezo yenyu kuti ive varanda vetsvina sezvamakambopa mitezo yenyu kuti ive varanda vasatani uko nevezvisakarurama zvasatani kune zvisakarurama zvinoendesa kugehena kusakarurama saizvozvo ipai mitezo yenyu iye zvinezvi mazvino chipai mitezo yenyu zvino ive varanda vokururama varanda vaKristu vanoisa kuutsvene izvozvi kutanga nhasi manzwa shoko chitendeukai mupe mitezo yenyu kuti ive varanda vaKristu anoisa kuutsvene. Amen. Amen. Nokuti nguva yakushandira Satani makamboshanda yakadii yakapfuura. Chitendeuka nhasi uchitanga kushandira Kristu anoisa kuutsvene. Maoko ako obatira Kristu, muromo wako obatira Kristu, meso ako obatira Kristu, makumbo ako obatira Kristu. Hamuna kuzwa chinhu zvakanaka sei tsoka dzevana vane mashoko emufaro? Yes. Tsoka dzako ngadzibatire Kristu. Haleluya. Amen. Ngadzichibva kushandira Satani. Amen. Amen. Kuenda kuchipinge kunokambena kunoponda vanhu shandira Satani. Tsoka tobva muno marevelation. Shoko riri kuti dzakanaka sei tsoka dzevana vane mashoko emufaro ezvinhu zvakanaka iwe uri kuenda kunoponda vanhu. Haleluya. Amen. Mwari vakutirei zvakanaka. Tinotenda.